Makanaka, makanaka, Mwari Baba. Makanaka, makanaka, Mwari. Makanaka, makanaka, Mwari. Good morning, good morning, good morning. Excuse me, Haibo. Jesus, what's going on? Makanaka, makana. Oh, munikwi makusenani. Anziko na Mwari. Anziko na Jesu. Chowadi nganzwe mnikwi. Nganzwa mniki ndawo yazoshumira. Lutsando, how are you? Mamukase. We give you glory, Lord, yes, we honor you. Lord, you are wonderful. You are the Messiah. We give you glory, Lord, yes, we honor you. Lord, you are wonderful. You are the Messiah. Baba makatendeka, ndimi Messiah. Makatendeka, ndimi Messiah. Aiwa makatendeka, ndimi Messiah. Mwari wangu makatendeka, ndimi Messiah. Aiwa munoshamisa, ndimi Messiah. You are wonderful. You are the Messiah. Oh, inini ndinonzi Yoko we Zimbabwe. Hanzi ndimi ani. Inini ndinonzi Yoko we Zimbabwe banda. I've got my page. Ndinouya pano SIS MELLY kuzoita my morning devotions. May God bless you to ask that question. I'm Yoko we Zimbabwe. I'm not a pastor, I'm not an elder, I'm just a child of God. I'm not a prophetess, I'm nothing, but I just go empty-handed, alive in Jesus pamberi pamwari. Makatendeka, ndimi Messiah. Aiwa Mwari munenyasha, ndimi Messiah. Aiwa munogona, ndimi Messiah. Aiwa munogona, ndimi Messiah. Vanogona Mwari. Mangwana nano ndangouya kuzoti tishare. Let me get my Bible. Sometimes the Bible from the phone inombondivexa. Aiwa munenyasha, ndimi Messiah. Amakatendeka, ndimi Messiah. Ndoda kuverenga shoko raMwari kubva kuna Genesis chapter 39 39.
Genesis chapter 39. From verse 5. Genesis chapter 39 verse 5. Inonditira zvakanaka. Inyaya tinoziva tese. Inyaya Joseph. Maiwe zvangu. Inyaya Joseph. Genesis chapter 39 verse 5. Inyaya Joseph. From the day Joseph was put in charge of the master's household and the property, the Lord began to bless Potiphar's household. For the Joseph's sake, all his household affairs ran smoothly, and his crops and livestock begin to flourish. Mangwananana. Ndauya kuzokudza mudikani. I'm not going to stay here long. Mwari vachititira zvakanaka. Thank you so much, Lillian Duncan, for jotting down the verse. Mwari vachititira zvakanaka. Mwari vachitirwira. We glorify your name as we honor you. Lord, you are wonderful. You are the Messiah. Nyaya ndinoda kutaura nayo pano inyaya inozikanwa nevanhu vakawanda. Zvikada ndauya kuzokudza mudikani, zvikada ndiwe Joseph wacho, zvikada ndiwe mukadzi waPotifa wacho. Good morning Phoebe David. Asi ndauya kuzoti titaure mangwanana kuti pane dzimwe nyasha dziri pamusoro peupenyu hwemunhu, kunyangwe iwe uchimutarisira pasi, kunyangwe iwe uchimuzvidza, but pane imwe grace yaanotakura. Mangwanana ano ndinoitirwa zvakanaka nekuti Joseph was a servant mumba maPotifa. Zvikada mangwanana ano unoti wakatariswa nevedzinza rekwako, vanoti vanoita nezveikwako, mune chii mangwanana? Vanoshamisira nei? But chandauya kuzokurangaridza mangwanana ano, une nyasha dzawakatakura. Kunyangwe Joseph aiva ari mushandi mumba maPotifa, but havana kuziva kuti Joseph was carrying a grace. Mangwanana ano zvikada uri pakambani pauri, things are not going well, but ndauya kuzokuudza kuti une nyasha dzaJoseph. Mangwanani ano zvikada haukwanisiwo kukontributa panokontributa vamwe. Zvikada mangwanana ano ndiwo wakafanana naYoko, wekuti unogara kumusha uchicherera mai mvura, uchirimira mai, uchienda kuchigayo, uchidiridza magadheni, uchikuchidzira moto, uchichengeta mai nababa. Paita Potifa muupenyu hwenyu, wekuti mangwanani ano ndiwo sisi vari diaspora, ndo vanopota vachitumira mari, ndo vanopota vachitumira mari kumukuru, ndo vanoisa mari paworld remit, ndo vanoisa mari panzvimbo dzakasiyana siyana. Zvikada mangwanana ano uyo mukadzi waPotifa anoti kana achitarisa Joseph anomuona like he's nothing, but mangwanana ano ndauya kuzokuudza kuti mukoma Joseph kunyangwe vari nothing, but they are carrying a grace muupenyu hwake. Zvikada mangwanana ano unoti uchitarisa munin'ina wako ari kuZimbabwe, unoti uchitarisa hama yako iri kuZimbabwe, iyo iri kuchengeta mwana, iyo iri kukuchengetera vana, iyo iri kukuchengetera vabereki, iyo iri kucherera mvura vabereki, woti haashamisiri, aneidai pasina ini ndiri kutumira mari, vanodyei ipapo. Ndauya kuzokuyeuchidza mangwanana ano kuti kwaita Joseph mumhuri menyu, kwaita Joseph mumhuri menyu, ndiye Joseph wemumhuri menyu iye. Zvikada mangwanana ano noti sisi Yoko anogonzi ndi Joseph kuti ndiye anotenga grocery here, anogonzi ndi Joseph kuti ndiye anovaka here, ndini ndakavakisa dzimba dziri kumusha, ndini ndinotumira mari every month kuti vadzive moto, ndini ndatumira machisi kuti pamba ipapo paitwe chinhu, ndini ndatumira machisi. Zvikada hausi kuziva mudikani kuti ehe machisi uri kutumira hako, but paita Joseph mumhuri umu, nokuti shoko raMwari rinotaura kuti Joseph paakapinda mumhuri yekwaPotifa zvinhu zvakatanga kuendeka. Mangwanana ano pana anofana kuchengeta Joseph, mangwanana ano pana anofana kutarira Joseph. Iyi yako yekudzikisira Joseph unoirasa nerimwe zuva.
mangwanani ano tiri kuda vanhu vanoti Mwari we, kumhuri kwedu Joseph ariko, handisi kuzomunyepera, handisi kuzomubata kake. Ramba mweya wekubata Joseph kake, nekuti ukadzika nayo Joseph paanobva pamba Joseph paanobva pamba paPotifa, ropafadzo inobva yaendawo. Zvikada mangwanani ano ndiwe kaiwe mukadzi waPotifa, zvikada mangwanani ano ndiwe kaPotifa. Asi chandauya kuzokudza, dai wabatirira pana mukoma Jose, nokuti mukoma Jose ndo vari kuita kuti zvipfuyo zviwande. Mukoma Jose ndo vari kuita kuti pamba pave neorder. Zvikadaiwa hako uri kungomutora chizengezenge, pati pane chakawanzika chiri maari. Mangwanani ano pane vanhu vatinotandara navo, mangwanani ano pane vanhu vatinochengeta, mangwanani ano pane vanhu vatinoita looking after. But kana uchivaona panyama unongovaona chizengezenge, but you don't know that the grace for you being the way you are, pane nyasha dzakaiswa pamunhu uyu, pane this connection yakaiswa pamunhu uyu. Mukada kutarisa mhuri nemhuri, mukada kutarisa kune vamwe vanhu vekuti hapana mumhuri mune uyu asina kuroorwa, asina kugara zvakanaka, asina basa rakanaka. Do you know here kuti that's the black sheep of your family? Iwe kutogara kwauri kuita mumba zviri kureva kuti mweya yetsvina yese iri kuperera pana sisi vako, mweya yetsvina yese iri kuperera pamunin'ina wako. Zvikada chaiko chaiko mumhuri mune munhu asiri kuenda kubasa, imi mese munoenda kubasa. Ndinoda kuti nhasi mangwanani ano uti Mwari ndiye Joseph wekumba kwedu, nokuti Joseph magariro aiita mumba maPotifa ndo zvakaita kuti mumba maPotifa mugarikwe zvakanaka, ndo zvakaita kuti zvifuyo zvaPotifa zvive zvakawanda. Chinondifadza ndechekuti the moment Joseph paanobva zvinhu zvaPotifa zvinotanga kusamira zvakanaka. Mangwanani ano unoda here kuti zvinhu zvako zisamire zvakanaka? Mangwanani ano unoda here kuti zvinhu zvako zisaendeka? Asi ndauya kuzokuudza yako yekudzikisira Joseph wekumba kwenyu, yako yekubata rafu Joseph wekumba kwenyu iregere, nekuti uchailuza. Zvikada mangwanani ano hautozivi kuti kushanda kwauri kuita uchigara pabasa, Mwari vakatopa connection yekuti maiwe zvangu zvino Lilian akasashanda Joseph anotarirwa nani. Yakugarisa pabasa ndeyekuti kuna Jose kumba kwenyu, yakugarisa pamurume ndeyekuti kuna Sisi Stera kumba kwenyu, nekuti hondo dzese dzenyika, hondo dzese dzemadzinza dziri kusvikopondera pana Sisi Stera. Iwe uchiti ukatarisa Sisi Stera haudi kuvachengeta, haudi kuvabatsira, but hauzi kuziva kuti Sisi Stera ava ndiwo Joseph wekumba kwenyu, ndiwo Jose wekumba kwenyu. Zvikada mangwanani ano kudhiraivha kwauri kuita mota uku, baba munini wekumba kwenyu, baba munini wemurume wako vari Rombe, hauzivi kuti connection yekutoti murume wako adhiraivhe mota iri kubva kuna Jose baba munini. Mangwanani ano ndinoda kuti uite look after Jose wekumba kwenyu. Tenderwa kuita look after Jose. Jose ngarambari mu the area, Jose ngarambari mumhuri, Jose ngaitwe look after. Yenyu yekungopomera baba munini, yenyu yekungopomera tete, yenyu yekungodzikisira vanin'ina. Tiri kuda vana Jose kuti vachengetwe zvakanaka, nokuti Jose anondiitira zvakanaka pangari mumba maPotifa. Zvinonzi zvinhu zvaiendeka, asi Jose paanongobva pamba paPotifa zvinhu zvinotanga kuita turned upside down. Mangwanani anoramba kuti Jose abve pamba pako, mweya wekupomera Jose uyo, mweya wekutaura zviswa usina kuswera, urambe kuti zvinhu zvako zviendeke. Mangwanani ano tiri kuda nyasha dzaJose mumhuri, nokuti Jose if you look him namaziso enyama is nothing, asi mumweya Jose ndiye akachengetedza pamba, ndiye ari kuti blessing iuye, ndiye ari kuita kuti madhira ako afaye, ndiye ari kuita kuti marriage yako ifaye, ndiye ari kuita kuti company yako ifaye, ndiye ari kuita kuti basa rako rifaye. Asi iwe uchitarisa Jose unongoti Jose is nothing. Jose anondibohwa, Jose ane kamweya kehurombe, Jose anongozviregerera. Asi ndauya kuzokuudza kuti Jose, iwewe Jose, tichakuchengeta mangwanani ano, tichakuitira zvakanaka. Asi Jose
ramba uchiita zvakanaka. Tinoda kuti vana Jose varamba vachiita zvakanaka. Kunyangwe vane ropafadzo mumhuri. Asi Jose tinoda kuti uramba uchiita zvakanaka. Mangwanani ano zvikada wakarwadziswa, zvikada wakachemedzwa, zvikada wakatarirwa pasi. Iwe Jose wakanditarisa. Ndinoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Nekuti kubva kwako mumba maPotifa zvinhu zvichatanga kuondomoka. Kubva kwako pamba paPotifa zvinhu zvichatanga kuondomoka. Mangwanani ano zvinhu zvoondomoka here? Nokuti Jose abuda. Toita seiko nai Mwari? Tipei mweya wekubata Jose zvakanaka. Tipei mweya wekubata Jose zvakanaka. Mangwanani ano tiri pano. Tinoda mweya wakanaka wekubata Jose. Kuti zvinhu zvedu zvirambe zvichiendeka. Business rirambe richiendeka. Basa rirambe richiendeka. Marriage dzirambe dzichiendeka. Mangwanani ano mweya wechikuriri matiri. Mweya wechikuriri matiri. Jose ndiye akabata. Jose is the drive of your life. Asi Potifa nemukadzi wake havana kuziva kuti zvatapinza Jose mumhuri, tapinza mari, tapinza rugare. Mangwanani ano pana anofana kupinda mumhuri. Jose ngauye mumhuri. Muone kuti azviendekere. Muone kuti azviendekere. Dai Mwari vekudenga vatibatsira. Dai Mwari vekudenga vatirwira. Tinongonamata tichiti muri mutsveni. Tinongokutendai mangwanani ano. Nana Jose vemhuri vamakatipa. Nana Jose vemhuri vakamakatipa. Tinozviziva Mwari we. Tinozviziva Jesu. Tinozviziva Mwari. Pamwe pacho zvinotiremera. Pamwe pacho zvinotikurira. Asi tipeiwo mweya wechikuriri. Tipeiwo simba rechikuriri. Mangwanani ano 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 simba rechikuriri. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. We thank you, Father. We honor your presence. We glorify your holy name. We exalt your name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Mazvita Mwari we, mazvita Mwari we kudenga. We honor your presence. Muzita nemuropa ramambo Jesu. We glorify your holy name. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Mazvita Mwari wekudenga. Mazvita Mwari wekudenga. Mazvita Mwari wekudenga. Mazvita Mwari weshirikadzi nenherera. Mazvita Mwari weshirikadzi nenherera. Mazvita Mwari vanochengeta. Mazvita Alpha na Omega. Wekutanga nekuguma. Muridzi weupenyu. Hakuna akaita semi. Hakuna akaita semi. Hakuna akaita semi. Hakuna akaita semi. We give you all the glory and we honor you. Mazvita Jesu. Mazvita Mwari we, mazvita Mwari we. Simba rechikuriri muupenyu hwedu. Simba rechikuriri muupenyu hwedu. Simba rechikuriri muupenyu hwedu. Simba rechikuriri muupenyu hwedu. Panonzi navanhu aubude, unotopa buda chete. Panonzi navanhu aupinde, unotopa pinda chete. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Nekuti muri mutsveni, nekuti makatendeka, makatendeka Jesu, makatendeka Mwari we. We give you all the glory. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. Tinokudai Mwari wenyasha. Tinokudai Jesu weNazareth. Tinokudai Mwari. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you so much, guys, for coming today on the 5th of August. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakurwirei spiritually and materially. Tinozviziva kuti vana Jose variko kudzimba uku. Ndiri kungoti Mwari ngavatipe mweya wechikuriri. Ngavatipe simba rechikuriri. Joseph ariko. Joseph ariko. Hakuna mhuri isina Joseph. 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 Joseph ariko. Joseph ariko. Zvikada hausi kutomunzwisisa izvezvi, asi Jose ariko zvake. Zvikada iwo hautozvione kuti ndiye Jose wekumba kwedu, asi tinotenda Mwari neshoko ravo kuti from today wamuziwa Jose wekumba kwenyu. Jose ariko.
kutoroorwa kwawakaita uko, sisi vako vakagara kumba uko, ndo Jose wekumusha kwenyu vari kutotakura ropafadzo rekuti imi vamwe murambe muri mudzimba, hondo dzese dzichiuya dzichiperera pari. Jose wekumba kwenyu, Jose wekumba kwenyu ngaabatwe zvakanaka, mubatei mukoma Jose uyu, mukoma Jose ngaabatwe. Zvikada unoti naisisi Yoko, ini ndanetseka, ndatambura nekuchengeta Jose, Jose andinetsa, ndati Mwari ngavarambe vachikupa mari yekuchengeta Jose, Mwari ngavarambe vachikupa mari yekuchengeta Jose, Mwari ngavakupe mari yekuchengeta Jose. Jose anoda kuchengetwa, Jose anoda kuchengetedzwa, nekuti Jose ndiye akatakura ropafadzo yako. Joseph ari kuda kutochengetedzwa, nekuti Joseph ndiye akatarisa, ndiye akatakura kurarama kwako. If you just look at it, Mercy, how are you? If you just look at it, Joseph paanongobva pamba paPotifa, things started going down. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for tuning in on SIS MELLY's Diaries. I'm Yoko Zimbabwe. I was being hosted na SIS MELLY to come and share the devotions and pray every morning. Today we are in Durban. We've got a big all night. We have hosted Chaplain Piri and Apostle Blessing. They will arrive here in Durban at 6:05. And today kune vanoda kundiisira data rekuti tizostream live Chaplain Piri vachiparidza. I will be so happy. Vachadawo kutibatsira neizvozvo, munongondibata kunhamba dzangu 083 303 4032. Tombokustreamirai taenda kupi kuairport tichivatambira, tichizostreama futi live vata ku all night. So whoever wants to bless me with airtime, I use MTN. Who wants to bless us with the data, I'll be so happy. Mwari ngavatichengete, Mwari vakuchengetei, Mwari vatichengete. Tirwire tifukidzirwe, nyama nemweya zviri pamwe. Tinongoti Mwari venyasha vakazvitanga ndivo ngavazvipedzise. Vakazvitanga ivo ndivo ndo vachazvipedzisa. Tinongoti Jesu weNazareta ndime muchengeti wavanhu, ndime mufukidziri wavanhu. Tinongonamatira divine protection upon this all night. Kunyangwe Satani ari kuedza kurwisa zvakanyanya, mufunge from Norway yesterday ngotanga kumuka nyaya iri kutoti kana kuti ndiitaure unototi ndinoitaurirei. Kana Mwari mweya musvene wenyu uchatadza kufamba, ngautadze zvawo. From Norway last minute ndaudza Mwari ndikati I'm not going to be stressed with that. Kana mweya musvene uchatadza kufamba nekuti hapana instrumental yakakwana, ngautadze zvawo kufamba, ngautadze zvawo. Kudotsvaka kudai kutonzwa kunzi pano tiri kuda 6,000 yekuti tikuigirei mainstruments edu. Nai Mwari, ndinoiona kupi 6,000 nhasi? Ndinoiwanepi? Ndazvudza ndikati Mwari, kana muri kunzi mweya mutsvene hauzi kuzofamba nhasi nekuti kwangu sina instrument, kana kuri kunzi hamusi kuzobata basa renyu nhasi, aiwa ngariregere zvaro. Ndoiwanepi 6,000? Ndoiwanepi nevanhu vaMwari? Ndoiwanepi 6,000 nhasi? Kwatanga takahaya zviri kunzi amplifier iri kukatakata chinyi chichi. Saka patanda kuita running around kuti nditsvage zvinhu zvacho zvakakwana, kotonzi ndoda tipei 6,000. Ndikati nai Mwari, chinhu chatisiri kubhadharisa, chinhu chatiri kungoungana tichikomborerwa hedu neshoko, ndoiwanepi 6,000 nai vanhu vaMwari? Ndoiwanepi 6,000? Inenge ichibvepi? Mfundisi chirume wanogara kure dia. Mfundisi chirume wanogara kure. Yes, he's in Durban. Ndakatotaura navo nezuro. He's in Durban.
but vanogara kure. Mufundisi Chirumo vanogara kure dia. Kure chaiko kure. And plus, you know what, I'm always asking myself kuti ndirani nini ndakashedza chaplain Piri muDurban. I'm not getting the answer because I don't know how to conduct things or to make a program. Ine zvafana kana kuchechi kwedu vanongoziva kuti mukomiti ekuronga zvinhu handimo, munozongondudza outcome chete. Kana kuri kunzi tiri kubvisa ma 200 ndongoendesa yangu 200. Chandinongoendera kuchechi nini ngonoverenga bhaibheri nekunamata nekunobata maiki ndichiimba. Zvimwe zvazviya zvokunzi tazodini tadini kutaura chokwadi pamberi paMwari, I'm not that person. Kana vanhu vekuchechi kwedu nzvanzi aiwa, kana ringave gurupu chairo ragadzirwa pachinzi pari kuda kurongwa zvakati zvamai mufundisi kana zvamafundisi, neye ndakangonyarara. Ndinozongonge ndichiverenga ndoda kunzwa kunzi tanzi tibvise macontribution mari, ipapo ndo pandozongoti yangu iri kuya musi wakati. Vamwe vanototi kweiwe unenge wakangonyarara. Kutaura chokwadi handina chipo chekusagesta kana zvekusagesta kana zvekuronga, handina. Ndingori neichochi chekuwawata zvandiri kuita izvi nekuimba ndo changu. Izvekunzi hanzi kuronga chinhu kana kusagesta, aiwa, handina chipo ichocho, handina. Ndinoda kuzongonzwa outcome. Zvonzi tiri kubvisa mari, ndoti alright, yangu iri kuya musi wakati. Basa nderaMwari ufunge hazve. Mufundisi Chirumo anogara kure. Mufundisi Chirumo he stays in Stenga, indogara kuno kuDurban. Saka he's coming, he will be live there. He's coming nemhuri yavo, he's coming to Durban. Vaitoti kana vagona vachagona kukunda, pamwe vanonge vatori nesu kuairport. He say he promised me that yesterday maybe, because that's the way yekubva kwavanogara kuairport. Saka vaiti I will pass through airport ndombona zvangu chaplain helping us to welcome chaplain Piri. But kwavanogara manje kuti vatigire zvinhu zviri kudiwa azviite. Naimi ndudzei 6,000 ndoiwana kupi makusenano. Ndakatoudzwa nezuro manheru mapast 5 mapast 6 ndoiwanepi ndoiwanepi. Zvinhu shuwa zvinofanira kunge zvakanaka zvakadii, but 6,000 rands. Ish. But next time tinenge taakutuka napate taakurongo zvinhu totsvaga maplana vanoronga, toronga in time. Inini zvinhu izvi handisirini, kana nditi hanzi ndini ndakazvironga nendichinyepa, ndiMwari vakazvironga, because handitozivewo ini kuti chaplain Piriwo ininiwo zvanguwo. Ndikumbozama kuzvibvunza, but I'm not getting the answer. Pamwe answer ndichaiwana nhasi. Vasvika kuti imimi pandakataura nemi, imimi zvakafamba sei? Ndofunga answer ndichaiona nhasi. Ndichaiona nhasi answer, but izvino handina. I love you so much, guys. Be blessed, everyone. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Ndichatomboita futi running around kutsvaga macheya, because macheya atinawo ari kunzi 100 and something. Saka people there will be more than 100 and something. Asi kana pana anodawo kundikwanisawo kuti batsiro mari yemacheya, I will be so happy, because kune kwandambotaura navo obvious pavanotodzoka back to me vanenge vachitoda mari yemacheya. Ndingatondikumbiro hwangu kuti mundibatsire nemari yemacheya. Ema-instruments kana mweya mutsvene uchitadza kufamba nekuti hapana instruments, ndo zvandiri kuda, ndo zvatichaona. Mari yemacheya kana iri yamungatogonawo zvayo kundibatsira nayo. Instrument 6,000 ndakatoti kana yemacheya vati they will be back to me. Kana muchikwanisa henyu kundibatsira iyoyo, I will be so happy. You can come to my inbox. Be blessed, everyone. Regai ndibude ndinoone
tinoone kuti ndingaite swara nhasi. Today that's ndikuita, this is the first day of my leave. Yeah, ndapa leave kutanga nhasi. Kusvika 27 August I'll be on leave. Love you so much. Be blessed. Thank you so much, SIS MELLY's Diaries and the crew behind to let me come and preach here. Be blessed, everyone. I love you so much.